An incestuous relationship between a man and his divorced niece ended tragically last week on Saturday after the man went berserk, sprinkled petrol on the woman's 4 children and himself as they slept before setting the house on fire. No one survived the inferno. National Police spokesperson Assistant Commissioner Paul Nyathi confirmed the death of Tonderai Muchimwe, aged 43, Ashton Mundoko, 12, Quinton Mundoko, 7, and Tamari Mundoko, 5, as well as Takunda Mundoko, 14. He said the incident happened after Violet spurned Tonderai's sexual advances. It is alleged that Muchimwe forcibly entered into the room where his niece Violet Muchimwe, aged 35, and her 4 children, Ashton, Quinton, Tamari and Takunda, were sleeping. Armed with a knife, Tonderai is alleged to have demanded to be intimate with his niece Violet, leading to a violent struggle. Violet fled the room, leaving her children behind. Tonderai proceeded to sprinkle petrol in the house before setting it ablaze. A visit to Mafararikwa village in Marange on Sunday managed to shed more light on the heinous act and the reasons why Muchimwe decided to end his life and that of his grandnieces and grandnephews. Neighbors and close relatives revealed that Violet and Tonderai were in an incestuous relationship for the past 3 years. The horrifying incident left the Mafararikwa community shell-shocked. Chero zamakwanisa kutaura muzvidimbu kuti zvizosvika pazvakasvika apa mbichana zvacho tinzwise kuti andizivi kuti mweya wekufa wakauya sei kwaari vanga vagara vachingotaura vachifonerana mukoma wako harari vachifonera hanzadzawa ini ndauda kufa ini uchauya kuno kundaro ini munotaura mashoko akadaro sei chii saka pane nyaya dzaingoitikawo kuna mukoma wavo kuchivhiringana zvichiita sei saka vachitomboti mukoma ndoda kuno vabaya nebanga chitovadzora unodaro nemukoma wanyenge munotaurira nezvodai handinaziva kuti bamweni vari kutofunga mweya zvavari kutaura ndizvo chaizvo zviri kutoitika zvavari kutofunga musoro mavo ndaingoti kutaura kwemunhu ari kutiseka semunhu aingodhakwa mudzengo wacho wakadhakwa mudzengo wacho ndinoziva kuti vari kutofunga vari kufunga zviri kwazvo wakafonerwa kuharara nemurungu wavo waisoshandira waidhiraivhira izi iwe kombi yakagara kuno kuya udhiraivha regerere isinzi wakabvira akitsvaga mari wakabhwari dheira chiro wati mari yebhasi yangu yaramba uchikwana saka iwe ndipe mari yebhasi ini handine chi mari yandinayo ndofunga nditisa $100 ndinoti nditenge chii
Wakabuda wakarongedza imonati yavo vakati mangwana unogona ukaona ndisina kusvika kuno ndinenge ndakwira bhazi rafonda ende asi ndikaona mukana ndikakasikomuka ndoe nchikoni kai vakabuda vakaenda umbo kwavo zvekuma araundi 12:01 wakapinda anga watopinda nepawindo tatakakera ndefoni foni yako ndotengesa ndodzere mari yebhasi foni yangu tokatokikiritsana efoni yangu saka ndinozoziva kuti kubva ipapo kurwisana chinetsana takabva ndavachiti ndipe foni yeyo azongopunyuka ndizo ndakapunyuka sei nefoni yangu ndatiza ndikaenda pambuya kwai ndasvikotonomutsa tetemukai tete vhani kundivhurira idhobha wavhura dhobha anozoti vari kuteera kwatete kuti ndowangondivhurira dhobha nangodona umbamo anozoti chikubva ipapo tetavavhura chinhengo zoti vari kubvunza bati rurimi rwangu vairamba kusimuka kuti nditaure apa wanga uine banga mumaoko acho ndofane munhu chete tete wakandibvunza ndakatadza kana kuti ndaingoremerwa kuti rurimi rwaitenge rwakanamira zviko ndakabatwa neupi zvakadaro tete wakarara wakadaro wakangoti wakangodaidzwa naiwo bamunhu handina nyaya newatoguma nekudaro svika pakurara ndozva ndakabatwa neupi sei kubva kuma 12:01 kokotura zvekuma 4:04 ndopandakanzwa mwana acho achiridza mhere tiri mumba nditori kuhope ndwandamuka ndati voisi remwana wangu manya kuvhura dho ndichikuona moto mwiri wese mwana achingobvira handina kuti ndimuone angomona achivhura kuti ndimubate ndikotete nezvakandakatadza ndikati uyu zvauya kuno watabhoti wamwe wacho aripo pandakamhanya andozoona ndakasvika sei kuno ndangosviko mirapo kuona kuti dai zviita hazvichata uri moto imba isana uri kungotsva ndichivaona kuti vana wangu wachingotsva watambudzika wapadhoba munini wakangoda wakarara nedumbu akatsikitsira vana wauya pamusoro papadhoba pacho pawanga vachingotsva vana vachingotwa saka wakazozwa wakazobvunzawo mwana uko aitotaura ati atsvamwiri wake paka aitotaura tichii chaitika ziba munini pawandimhanyisa uko vakasaka vachitora petrol wati mwaya sakuri kwa muri kutimwa petrol iri kunhuwa muri kumwa iri rakaisi petrol imvura yemunamato vanobva tasi kunhuwa petrol saka kubva ipapo handinozozwa kuti ana chii chakazoita anenge vanga ine kagwinya kwavo kwanongobhemesa kuti funga kabva wangobatidza wongotsikitsira bva wazvibatidza iri handinazogona chakaita svika parizvinizvi zvakazoita saka ndakazenge ndingori pano ndega ndichichema vana vangu unondibatsirawo nyika ine ndiri ndenga pana akazouya vamwe akumbosara vachibatsira mwana anga ari kuwana tetoko ndiri ndega pana akazouya vamwe akazouya munharaunda vakauya vakadzimura moto kutoti handinazoti ndioba munini varimo aitoti mwana ari padhoo atidzimurawo mwana wangu handiri kuona hake uyu hake tizomuona dzimura wadzimura tiri kuona adzima asi mwana ndiye munhu auraya apisa imba uyu arimo imwe mwana auya achitita mwaya petrol ati wangu mwaya bwati zvipisiro warimo mo saka ndiwo wavapo akatona ndiwo newangu saka wana 2 vakomana vakuru vangu vakarara vakavatandarika pamusoro pavo vakatsikitsiretswa wana vakavarara vakavakurosera uyu mudiki wacho ane 5 years handakumuona ndakangoona musoro wake nyarake Mai gani? Mai! Mai mwana wangu handina kumuona bainini Tamara gani? Tamara ndinomuona wakani umba mai. Yowe! Mwana wangu akatambudzika kani kuti tenda nebimu. Yowe! Mai gani?
My God. Baba wangu. Baba wangu kalizana. Painzani bamnini. Tonderai Muchimwe. Yo. Nguva kani mama. Ndisiza bangana kanguva. Na Quinton. Takunda anga ne makole mangani? 14. Ko Quinton? Quinton anga ine 7. Okay. Na Ashton. Ndiye azenda kuchipatara. Ashton akafa. Akapona nditaka Takunda. Ariko kuchipatara iye. Ashton ane mangani? Takunda mazita yawana ne makore. Ashton ane 12 years. Saka bamnini maigara panapa? Gara kumba kwawo. Batoringo achira pani. Achira pani. Saka wakatanga waingoti kumba kwawo achida kumba kusikira kuna madzikira ndikudzipwa. Nguva dzengo kana kwatosi. Kuya unoka uchitema muri kuzvinduka wewe. Unoka udwe kumba kwakusigara kandi ngodzipwa. Ngorwa madzikira kusikira. Saka simbozvibhidhika ndangoti anezvamini. Svika mweya ndopo kwazitangotara mweya wokufota kufa kuri nani. Aini ndinenge ndafa manje ndokufonera mukoma wawo. Nyanzvadzi yawo kainini ndinenge ndafa pamuri ndinenge ndafa. Wiki rapfuura saka ingoti munhu kutase ngotaurawo zvake. Anga ine chinangwa handizivi chinangwa chakuti chachiri ndakupira chowaipira iyo ndowaikwa rudzi. Vanga kukura sei? Vana bamnini. Saka akapona akakutsva zvakadini? Kumona kwandakamuita ndakatochiedza tete ndo angatoziva ndo wanga inayo kunyatsa kumona kwazvo ngandingochema kuti ndimutarise sona asikatokwanisa kana nhasi asvikaisa zoti akatwasei tete mandozi ndo wanga inayo kuhospital ndo wangatotsanangura kutsvaka wakaita muzinyatsotomona kuti atwasei kuzi angomona chuya ari moto mwiri wese ndokuzodzipawo kumhanya kubva uko chimhanyiro uyu zvaari kudaiko vamwe varipo geni mhanye ndinowanunga nekuti asvika vana vasongori moto. Angati kugara kwaita nabamnini kubva kumashure kusoko kusvikira kuzoni akati pekutanga ndakanetsana nabamnini achiti ndoda kuzadzikisa zvekutaura nevanhu kuti tiri kudanana saka ndoda kutorara newe. Saka zvadaro ndakanetsana nabamnini tikarovana ndikazoenda kuna baba ndikavataurira. Baba vakati izvoni havana mhinduro yakapinda. Ndobva wanzi ndauya saka ndakaeda kuedza kudzinga bamnini pamba ndobva warambira pachiti iwo handidzingi nekuti iwe uri mwana. Hanzi mushure meizvozvo ndo pakuzoti nemari mwezuro aazoita zvavaita. Saka iye anoti bamnini wakauya uchibva kwachakadza. Ndobva wati ndiri kuda mari ndafonera ndoda kuenda kubasa kwaHarare. Mai Takunda akati mari handina. Saka ati mari handina akati iwo handinyimi mari yoine akati nini mari yamanga muine yamashandisa chii. Saka hanzi takanetsana kusvika bamnini wakarongedza bhegi ndobva waenda kumba kwawo kwavanogara.
Saka aenda bamunini anzi takasara dzao kuma11 bamunini wakadzoka. Vadzoka bamunini vakapinda nebanga vachida kundirepa. Saka hanzi ndakanetsana bamunini panguva vakabata banga. Saka ndakatsvaga chandakakwanisa kuti ndikatora ndikavarova ndikavasandidzira vakadonha. Endo nguva yandakakwanisa kuti ndibude. Saka hanzi ndabuda ndakamhanya kuenda pateki. Ndasvika ikoko iye anga ari mumashure achitoteyo. Achisvika iko ndakavhura dhoo. Ndavhura dhoo ndakakwanisa kupinda mumba. Saka tete wakati ini handikwanisi kubuda mumba nekuda kwekuti nyaya dzenyu dziri kunetsa tozongozviona mangwana. Saka uyanzi aingoita nezvaashe achiti ngaabude munhu iyeye ndiri kuda kupedzerana naye. Saka munguva iyi ava vana kubuda ndobva adzoka kumba kune vana. Saka asvike kune vana akasvika ndobva avhura dhoo. Musikana mukuru anonzi Takunda anzi akaona sekuru vaine chigubhu. Ndobva abvunza sekuru akati, sekuru, kumvura yemuri kuti mweya ndeyechii? Anzi sekuru akati, ndiri kumweya iyi unamato. Saka munguva iyi achipedza kuita saizvozvo unoti sekuru akatora mechisi ndobva wabatidza. Ndo statement randakanzwa. Handina hangu zvimwe zvandingaziva pamusoro pezvozvo. Chitiko chatirwadza zvekuti tinotoshaya kuti toita sei. Hatisi kutokwanisa kana kurwadziwa. Asi mimi maionawo serelationship yavo iyena relationship yavo magariro kuti uvhunze vanhu vanenge vakagara pamba pavo zvinonetsa. Uzo vanokubvunza kuti wazviwanepo wazvitorepi. Saka ise vanhu taingogarawo tichingoti munhu ari kugara nababa vake tisingazivi kuti zvichazosvika kwakadai. Okay, baba vacho vanga vakatozotobva kwavo kwavanogara kugara ipapo. Anga kugara navo. Nguva diki dzimwe nguva aita zvenguva pfupi vachikwidza kumba kwavo, asi nguva zhinji vanga kutoraramira ipapo. Okay. Aigara same bedroom. Aigara same bedroom. Because papa ngori nedzimba 2, kitchen neflat. Okay, kuvanga vakasiyana papa nemakore akawanda sei vasiyana newenyu? Ndingangoti 3 years kushandira pisoda yakanga pamurume. Anorara gore rechifuwa achishandira pisoda yanga pamurume. Asi baba vangu vakambotraya kutora vana vavo? Pakutora vana ipapapo baba handichazivi hangu. Joseph Mundoko ndiri muzukuru Mundoko zvakare. Saka naomi ndakatanga kufonirwa kumba kwedu kunyangani kuti ana sekuru ashaika apisirwe mumba nasekuru wavo anonzi Tonderai Muchimwe. Saka isusu pakutoranga kuti mhanye dzine kuti ngati mhanye tiende tindoone dambudziko tiri pamwe chete nana sekuru Mundoko. Vakumhanya kubve kunyangani kusvike paMuchimwe paitikire nhau iyoyi. Svika kwetakaita takasvika isusu saki ratokombwa nemapurisa. Paine mapurisa ekwabambazonge ndiwo akatanga kusvika pasipoti. Ubva pazosvikawo mapurisa epaodzi akanga achimirirwa ndiwo enzvimbo ino. Saka ini hatina kuzokwanisa kuti tione mitumbi takanga taakurambidzwa ngemapurisa vamapinda ekusaidhi. Asi nhau yakanga iripo yatakanzwa ndeyekuti murume akatenga petrol pachakaza. Atenga petrol kwakuenda nayo pamba paaigara nemukadzi uyu. Mukadzi uyu wanga ari mwana wake ari mudzimai wake zvakare. Saka pakuchipopotedzana mukati memba yavo. Apopotedzana mukati memba yavo, murume uyu akabudisa banga. Abudisa banga ndokude kuti
rwise mukadzi uyu akawane chekurwisa nacho murume uyu achibvawo nemukana wokudini wokubuda achibva atiza ende kwatete ake kwasi kwaigenia kuya murume uya wakasvika wakuteera ikweyi atete acho ndokusvike kuti zvamwarirekera zvauri kuita izvi unohwa usiku tozoonana mangwana togadzise nyaya yako. Murume wakanzwisisa ndiko kudzoke kune wana waakanga asiye wana pakusvika tore petrol yaakanga atenge pachakaza kwakumwaye mumba mune wana wakanga wari 4 mukati mumo. Musikana mukuru ndiye akabvunze sekuru kuti sekuru makuti mwaya petrol zvadini? Zikazi imvura yemunamato tiri kumwaya. Kwakubva azotanga kutora mechisi kwakupindidza. Ndingati ndiwo mashoko akaitika kusvikira wana watsva uyu musikana mukuru ndiko kuzokanye hwindo ndokubva abuda, asi wakanga ari kutotsva sepeturu yakanga yazara nemwiri wake nemuhembe. Kwakuchitiza kuende kwakarara mai kwatete acho igeni aonekwa ndiana mai ako achiridze mhere. Ana mai aya kwakuchizobuda kwakuona kuti mwana uri kutsva. Kazi mai ana atopera kwakuchidzoka koone kuna anana. Uyu wakazobatsirwa wanga amwe endeswe kukiriniki kwaMutare kwamarange. Then kwamarange akati kwaMutare General Hospital. Antu mashoko acho anokwanise kuti nditaura. Okay, ko baba wewe wana wanga achigara ko? Baba wewe wana wakanga uri kuHarare. Saka kutodzoswa nedambudziko iri. Kutouya nedambudziko iri. Baba kambotraya kutora vana here kutorera mai vana kuti vagare navo. Mai aya wanetsana nemurume wake original. Akaende kumapurisa. Murume kwakupiwa police order. Saka murume wakanga asingatendi kuti asvike. Tingazivi mukati mekugara spawo ari wairi. Saka asvike pakuzopane opiwe police order nemapurisa. Apiwe police order uyu mukadzi kwakuchitogara. Kwakuchizondozwa kuti mukadzi wakutotengese vinyu zvimwe zvimadoro zvekuti anhu atouya patopiwa pabhesi pekuti umwire doro achichiite uhure hwake nababa munini pamba ipapa. Asi murume wake original aikutumire zvikafu ichaupe mhuri yake achidzoke kubasa kwake semutemo wehurumende. Isusu semhuri urongwa hwacho hausati warongwa kuti vanhu ataurirane kuti tinotanga taigema anhu edu, anhu ochizotaurirana vanhu adini waiko ndo marongero aito vanhu. Isusu tiri kutochemawo kutoti vanhu adaro sezve mhuri yedu vana wanga vari 4 basa vakazvara mukomana uyu ese aparara. Tiri kutotarisira kuti nhasi anosvika mangwana pamwe makuva anocherwa. Baba munini vari kuchemera kwaMuchimwe kumba kwavo. Vana ava papa ine vasikana 2 nevakomana 2. Papa ine vasikana 2 navakomana 2. Zita Tonderai Muchimwe. Ndakatika ndikati dzadziri kuma 2 minutes to 5 pataimu dzakaitika ndabve patogarire bhazi. Saka pandakapinde mumba handina kuzorara, ndopandakazwe saundi yezvaiitika. Pendakachidonyatsoteerera kunzwa ndopandakanzwa noizi yemwana wanga ari kuchema. Pakacheme mwana ndakabva ndabude kunze nchide kuona kuti chii, ndopandakatotarise kuno kunchiona kwati ane furemu remoto. Ndakada kuzomhanya ndichisvika ndopandakazotoona imba isati rina ichi marata vamoto uri kundobeka mukati. Ndokuchizoedzawo kuzodzimura kuti tiedze kuti ngagone kubatsira wanhu rasi vanhu vanga atokuwara kare. Ndina kunzwa hangu changa chaitika vangoti
takade kwenze kubvunza kuti chii chaitika asi pasina mhinduro. Iwo acho sekuru acho akakonzeresa tsaona iyi anditaurira zvekumakuseni acho ari kuti unogara foni yako iri oni chadozodii kuzokufonera. Ndikati sekuru zvezveni zvinode kutaura kwete pafoni ba. Mazuva aro akazotaura futi achiti foni yako ngagare iri oni chadozokufonera. Saka kumanheru ndakazova ipapa futi nguva yandakaya manheru ndikazobva ipopo handina kuzwe chaanga ari kushupana kana kuti pane chaakashupana ba. Zvekuma 1 o'clock dzeusiku ndo time dzakazouya kumba. Anonoka kumba achibva atopinde muna atete acho akade kubvunzawo kuti chii, akati hapana, chii hapana, ndo zvakandokwanisa kupindura. Kuda kwakwasekuru ndingati munhu waidhakwa ngoti anga asikatombonyanyiite zvemadoro zvese. Fodya yaisvuta ndeiyi inozi yedu yedhirihori ndo fodya yaisvuta. Sekuru zviro zvavo aitonga munhu akanyarara, asi kunyarara kwawo kwaaizokarikita yaizonoti munhu unonga akanyarara asi aine zvaanonga ari kutorongawo mukuita kwawo kwacho. Ini ndinganyeva petrol kuzondonzwawo kuti akazowane petrol asi ini handizi kuiona. Dzimwe yakabve kumashopu ndiri apa handina kuona ine chinhu chaanga akabata mumaoko. Mwana ari kuzviti wangani asi wane mukadzi wekutanga zvikambonga zvasiyana. Kubvambonga aroro futi nomwe waakanga anaye kuti 3. Mwana kana risikakanganisi mukadzi mukuru nganga ana 3 here. Umwe wacho 1 here anokanga ana 4. Okay, asi chiitiko ichi dambudziko iri rakubatai zvakaita sei mimi semhuri yekwaMuchimwe? Dambudziko ratibata chanyanya kutirwadza, tiri kurwadziwa newana wadiki. Ndo ari kunyanya kundirwadza iwo waningi nevamwe nehake dzangu kuti wafa wasina mhaka yaakapa. Saka zvinyanya kutirwadza kuti zvadaro ngei taitarisirawo ramangwani rakanaka. Toone mhuri yakadai ichifa pamwe ndovazoti mapurezidendi amangwani atisaiziva asi zvatibata maningi. Vanhu vashaika vese vari 4. 3 ndo vashaikire pasipoti, 1 vazishaikire kwaMutare. Okay, inini nditwa comrade Nyashamarangi ndiri ZANU-PF MP Mutare West. Tauya kunoku kwamafararikwa ku ward 26 muvillage yamafararikwa kwakaitika nhamo yewana wakatsvira mumba 4 nemunhu mukuru kuita 5 vanhu vakatsvira mumba wese wakafa nekude kwemoto petrol. Tauya kuzochema nekubata maoko. Chiitiko chakadai so munharaunda chinorwadza, asi kana munhu achizvipira kuti anozvipisira mumba newana, chiitiko chinorwadza chekuti as a leader in the community unorwadziwa kuti haumana chiitiko chakadai kachitombofadzi ende zvinotorwadza. Zvamunoona tori panapa kusvika nguva dzinedzi zvinonge zvichirwadza kuti chiitiko chisina kunaka munharaunda. Ende ndo vana vachitarisira kuti vana vadiki kana vachikura ndo ramangwana renyika. Kana wakafa firo yakadai so zvinotirwadza isu semaleaders, because tichitarisira kuti patinenge tasiyira uyu wanosemudzira ipapo, saka zvinotirwadza. Chiitiko chinorwadza kunharaunda uyezve necommunity. Pano ndabatsira ne300 kg dzehupfu, sekuti hupfu hwacho hwakakura. Kune misha 3 inenge ichichema, saka tangoshiya pa300 kg kuti dzibatsirwe pane dambudziko raitika pano.